totanga kuverenga tsamba yaniko naye baba Isabel. Tsamba yechimuti. Okay, zikanzi ndinoiverenga. Pane message yabva yauya panapa zvikanzi kudiniko. Ona ma messages acho mani zvari kuita. All right. Ndishingi tigere kwaramba. All right. Ndinoiverenga tsamba yangu hiwe KB Nabozho titambire. Ndinonzi Mai Lili Marevesa tiri pa Bloomingdale. Zimbabwe nasi ndazaona pekubatira mzukuru akandinetsa panyaya majaivi. Hadzi chechi mzukuru ndakurowa. Hauna kana muombozama kana kutoziva kuti unotangira babi. Yechechi kada kurowa. Baba Isabel, muri kuzozva muri kutaura. Muri kuzozva muri kutaura. Marara kopi? Ayoshe. Madyi machibesi. Zvinodyiwa mzukuru. Kurovani? Ndedze chechi kezike. Kurovani? Ndedze chechi zikuru. Kurovani? Unotamba babi. Baba Isabel. Mune nharo. Aiwana kupedzera. Ini jive dzangu dzese dzinopinda pachechi, pasungura, pamapiano. Pasemdance hall. Vapindira vabere kuti inokwana pachechi. Rikiti vo madzibaba Eva Mochembe pa Eastview pamapondera zviri kufamba here dane chako dhisa muhupe pa ushe bwekunze ona mabhampa investments muri seko muna Harare Street alongside Trimo. Yes Chirumbu na Ototeri Terenzi na mabamba Bosi nyoka timu racho ipapapa unotoona kuti pane basa. Yes. Kuda kuita masabhuku kuHarare. Verengai yangu tsamba ndinonzi Maishira Guruve Chikokonya. Zvikanzi KB Nabozho ndinonzi Hebeti. Ona kani zviri kuita ma message yabva yatawa. Hebeti waenda kope Dr. Lazarus Chipwanya. Zviri kufamba here. The evaluator pabudiro 1 vakachibata chimuti ndo kanyumbo kanchemoti tsamba ndo iverenga. Kuri kutsamura kwa Boys of Thunder kusiya nthawe ziri pana 20 minutes past 9 lekesane kati pase kutenda kuna Mwanzaso Precious Ndanga akacheze naimwe kuchoka na hours za 6 o'clock kufika kana hours za 9 o'clock nkati machirongwa cha business breakfast. Bana mai dunia pa Solomio pariseko nasi munoziva kuti nezuro pane chatakabata kachekumberengwa chakatsudzwa na baba Isabel Bozhongora chemudzimai akambororwa akazodzoka achibva atanga kudanana nevarume vaidanana navo vaifambidzana navo. Wese murume aidanana nemudzimai uyu aibva afa. Kusanganisira hanzvadzi ipanhovo izvezvi. Amai tichatanga nacho tinzwe kuti munoti kudini kona iZimbabwe. Ona baba namai zvemunyati pasvisva business center. Ayaya ivi ai darling ndinokuda zvangu. Hello kanyemba pamwechete na Bozhongora rinonzi Kefas Mayenga pa 30 miles takachibata chimuti kuti tinotenda nekusarudzwa kwamaita National FM ngazvirambe zvakadaro. KB Nabozho tiri kuno kuvhumba takachibata chimuti kuti vakomana Zimbabwe iri kufadaya iri kunakirwa nechimuti. Yakasorokuka. Ndi mujaku ari kuvhumba vakachibata chimuti. MuZimbabwe ukanzwa munhu akatakura bhegi ari kutama kubva pane imwe imba achienda pane imwe imba kana kuti kubva muimba yake kubva imwe manga achirojaka achienda makavaka chete. Yes. 10 minutes to 10 nhasi dziri kupisa dzinosanganisira dzipi. Zimbabwe ndibatsirewo kutakura munongoziva ndiri monyanete ndodawo vanondibatsira kana mubhaibheri zvikanzizo tinoda vanosumudzira vamwe pakunamata. Yes. In the name of Jesus. Ndaburowa pajavi dzekuchechi. Ndaburowa pajavi dzekuchechi. Kana vaidi wasitauzvona. Tumirai ka video. Tumirai ka video kana mune nhara. Hapana tiwesika ndi mchechi kanyamba. Ai Popi akabuda video iyo. Tumirai ka video. Kana mandiro. Uri kwanaka. Nyika inozotichira kanyamba. Anai. Nyika inozotichira. Amai we. Zimbabwe. Nyaya dzandakabata pazuva ranhasi ndinzwirewo ndinzwirei tsitsi nokuti ndenge ndakatakura dzinenge dzichirema. Nyaya yandine pana panhasi mukoma KB yekutanga ndine update yemusikano pa Zimbabwe Ruwa Solomio kuti yapapi. Iri kuenderera mberi. Mukoma achiri kufona. Ari kufona ye pafoni. Ende kumusikana kuchisina secret yekuti ane zvaari kuita.
wese ada kubatsira musikana mukomana uye ari kuzviziva ndobva ndabva ipapo mukoma KB ndine nyaya yekubhangeti ine munhu akafa kuchibva kwatorwa rori yekuti itakure munhu achienda kupi kunovigwa semutumbi achisiri munhu mutumbi wakafa kuti wakunovigwa mambuya nemachembero achibva pinda mukati motokari chizinomira zvikanziregai ndidzise spare wheel vamwe vanodzika muchisvika apa uyezve ndakubvisa mabhodhi kuti mukwanisi kudzika zvakanaka nekuti irori pane munhu akadonha 2 times achidzika achidonha asi munhu ndisawira akadonha kekutanga ndokubva amuka ada kuzama kutsika ndobva adonha ndobva angoita senge ari kuenda kunotsvaka mvura kana kuchimbuzi ndobva kusiyira ipapo hodhoni ramai makabata ipapo zvakazoitika zvacho ndozvandava nazvo ndine nyaya yandinayo mhuri yeZimbabwe yekuEpworth mhuri yeZimbabwe kune murume nemukadzi vanga vachigara vese vachiita uyu murume uyu anozivikanwa ari mukuru wezvigure nemukadzi wake anoita zvekubatsira vanhu panext door panga paine dambudziko revanhu vari kurwara zvekurwara njere vanasikana varipo ipapo murume uyu achibva aenda panext door akanzi nemukadzi muri kuenda zvenyu but handione chakanaka achibva aenda ipapo Zimbabwe ndoda kuti ndizokuudzai bata ipapo nokuti kutaura kuno kwatiri kuita munhu adonha pane rufu ndichazokuudzai kuti akafa ndiani pavanhu vandiri kutaura ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yemurume akabata mameseji mufoni memukadzi make ekuti mukadzi wake ane friend yake ine boyfriend and akatozviona kuti iye mukadzi wake ari kutaura neboyfriend yabhururu wake ane murumewo ndine nyaya zvakare bulawayo zvakare ndine nyaya zvakare remurume akati mukadzi afamba iye ari paofu ndokupinda mumba ari mukati mengosumudza mabhegi ndokuzoona pasi pemamwe mabhegi pane kamwe kabhegi kadiki kaliwe kabhegi kadiki kumabhegi madiki kaimo kaine bhodhoro ririmo 2 liters iyi ine mvura yonesenge brown zvokuratidza kuti mvura iyi ine zvimwe zvakaiswa mukati asi zvakaiswa mukati macho kudaro akati ndoda kunzwa kuti zvinotesta sei ndobva aisa parurivi ndokunzwa kuti isauti yakawandisa saka mvura inenge yakuda kuchinja kuti kana sauti yaita sei yawandisa ndokuzoona kuti mukati mune kapepa kakanyorwa zita remurume nesenemu yake zviri kuitika muzinyumba umu nyaya dzese idzi dzirimo ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yandakakuudzai kuti nyaya yekubhinga yekufa kwemudzimai aenda kuchipatara adonha nengoro yapapi mushure mekufa kwevanhu nekurwara kwevanhu vachada kusvitsa nyaya pachimuti vachada kubata bhozhongora anobatika sei ichokwadi mhuri yeZimbabwe vanoda kundibata munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 panhamba idzi dzomunodzibata mukoma KB pane kombi mukoma KB yandazofonirwa zvikanzi kombi yenyu mandisiya wani ndakusiyai nekombi handina kombi ini zvikanzi aimi saka udzai driver wenyu achiziva kuti kana makastoma amisa ngatimbirire kunodai so kombi yacho ndeipikwa izvo ndazoitsvaga mukoma KB ndakutumirwa pike pane kombi inobuda muguta reHarare muguta rekadoma ichienda kunonzi inoti sit ingezi yakabva yanyorwa kuti bhozhongora kumashure yakanzi bhozhongora zvikanzi ndinoidei muchikonzero ndakateerera chirongwa ndiri imomo ndikati aiwa itoriwo kombi yakanzi bhozho inini ndiri kuHarare handisi muridzi wayo John yakesukwa John Rore muritani kona imwe achikurire 5 minutes to 10 dzimwe nhepfenyuro kunyarara kuti pangabudiki apa Kanyemba yes dzinonyarara ndo dziriko dzinonyarara ndo dziriko saka muri kuti akuna nhepfenyuro dziriko pauti ndakamuka stadion kakambonzi nhepfenyuro noteerera dzimwe nedzimwe nyoro dzakatanga dzichiteerera nhepfenyuro yedu chikonzero dzanga dziripo izvozvi hapaisi mutambo pakati peHard Rock neDynamos wakatambwa musi weSunday 24 May 2026 kuchawanda ichokwadi pachibva paita mvonga muground kusawirirana masapota akapinda munhandare pakaita kukuvara kwevanhu vanhu vakatosungwa vakaenda kumatare edzimhosva
PSL disciplinary committee yakazogara pasi vakatarisa mavidhio vakaona kama reports akanyorwa nemamatch commissioners kusvikira matimu ese ari maviri abatwa nemhosva 10,000 Hard Rock akazi 10,000 ikabvisirwa 2,000 Dynamos akazi 10,000 US dollars asi pakazouya kakunzi mutambo uyu wangosina kupera vanofanirwa vakakutamba 10 minutes dzanga dzasara 10 minutes idzi dzichatambwa nematimu ese ari maviri Dynamos versus Hard Rock FC paneutral venue musi weThursday 9 July 2026 mutambo uri kutanga nenguva dza1 o'clock masikati vachatambira kupi kungezi kubaobab neutral venue kumondoro amuna masupporters anobvumirwa kupinda imomo mutambo uchatanga nenguva dzani 1 o'clock masikati opera nenguva dza10 minutes past 1 oyo vari kudrive ndo zvavari kudrivira kuenda iko 10 minutes idzo yes 10 minutes idzo apo mutambo wakamiswa vaine magobhora mangani 1-1 yeah kune vatongi so tiri kuti isusu atidi mhirizhonga muground bhora ndire munhu wese tinoenda nemhuri kunofara bvumai kuti pane 3 results yes win draw lose anditika kana pane zvamunenge musina kugutsikana nazvo ndosaka kune mamatch commissioners nyorai zvinhu poitwa sei poitwa review poonekwa kuti zvinhu zvakafamba sei munhandare neimwe nzira mukoma KB zviri kudzidzisa vanhu kuti kana uri supporter iva supporter ine chainopinza kutimu yako kwete chainobudisa mangwana kukanganisa chinhu muridzi wetimu kana kuti vatungamiriri vetimu vachaona kuti uri supporter inosumudza bhora redu rikaona kuti inotidzorera pasi nekuti mari dzakubuda idzi dzakukonzeresa nakaita ishokwadi inga mupopoto tarisai muone kuti saka unogona kuve supporter inodzingwa kutimu yaunosupporta nemhaka yekuti uri kukonzeresa instead yekusumudzira nokuti mari iyoyo dai yatoita sei yatobhadhara maplayers kune vakawanda vashande vanenge vachishanda kumatims ese ari maviri aya anoda kasarari pakupera kwemwedzi ndakamboona umwe windi achidzingwa kune rimwe basa zuva rega rega unosungwa right zuva rakasikwa namwari isu tiri bhazi kuzotsvaga mari but iwe unenge uchingosungwa saka ndikuchengeterei uri kubudisa mari iyo Hard Rock zviri kuitika munhandare yemuzimbabwe mukomana anonzi iyeka Prince Dube aitambira kuYoung Africans contract yake ika-expire asaina neHard Rock Prince Dube auya kuHard Rock apapati pane chimwe chinhu chandinoda kukuudzai vanhu vane matimu ebhora chokutanga tsvagai mari ndiyo inosumudza bhora ndakambotaura ndichitaura neSkondondo Scotland FC tarisai muone zviri kuitika ndo pari kubva manotsi ematimu ese apa vanhu vakasingatenga maplayers ava saka mukasatenga muchatamba naise timu inenge ine uchi hwega yes tarira zvakuti vari Caps haisi kubirawo zvakare muchiri kuisupport here aiyo paka berengwa shakumberengwa chiri kuti tanikwa naiwe poshongora icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzira dzirika matima nawo senyika ino nyaya yandabata muri yeZimbabwe yekumberengwa inyaya iri kuti kune mukadzi akaroorwa mukadzi uyu ndokuenda pamurume achibva agara haana kuita mwana ndokubva vasiyana ndokubva aroorwa nemumwe achibva aroorwa ndobva aita mwana haana kuita mwana zvadaro ndobva pane nyaya dzakaitika dzekuti murume akasvika pakuratidza kuti zvikuita nomukadzi wangu azviite ndobva wanetsana murume achibva atora mukadzi uyu ndobva anomusarira kuhama dzavo akati handichada uyezve achibva ati asi uchazviona nekuti murume uyu ane mari dzake dzangaita sei dzangabvisa mudzimai akaroorwa kaviri kekutanga haana kuita mwana achibva arambana nemurume ichokwadi akazoroorwa kechitu ichokwadi haana kuita mwana zvakare ichokwadi achibva arambana nemurume asi murume akaudza mudzimai kuti uchazviona nenyaya yekuti iye pachake murume anga achiti handichakwanisi kuendera mberi newe nekuti ndanzwa zvakati nyange dzanzwa zvakati nyaya dzandiri kunzwa dzakawanda but handira umbo but nyaya dzacho rudzi rwadzo dzekuti iwe mukadzi une gumbomba kuonzeka adzindigarise zvakanaka uyezve nechiremera munzvimbo zvadaro mukoma KB murume mukadzi uyu achibva adzoka pamba pane vabereki ndobva agara
ane nguva ari pakanzvimbo apa but kugara kwaita kumhuri yeZimbabwe kune vanhu vanokona kuita 7 varume vafa munzvimbo iyi. Varume vakasimba 6 ne1 mukomana angasati aroora, asi makore ake anga ane kodzero kuti munhu anofanira kuti aroore, anga singa abhisu zvake zvekuti yange iri under age, anga ari mukomana nekuti anga asina kuroora asi ari munhu mukuru. So mukadzi uyu munzvimbo maanogara kwababa mukuru wake, mukoma baba vake, kune mwanakomana ariko atori mukuru neshi andingati atori murume nekuti atori mukadzi nemhuri yake senge mwana 1. Mwana sikana akangoteka kuti kuna amai vake, amai ndine mashoko andinawo, mashoko aya ari kundishungurudza, ari kundizvika moyo, zvinogona ngoti ndingofa but andikwanisi kukutaura nemi muri mega. Dai manditsvagira munhu mukuru zvikanzi ngatikutaura baba vako tingoita nyaya pamapedo pana, zvikanzi kwete baba asviite, ndinoda nditsvagirai vatete. Achibva sarudza ega ivo vamwe tete vari munzvimbo iyi vatokura vanotobatwa ruoko vachienda kuchimbuzi vakutopiwa chikafu nekutonoonera padhuze, ndobva vaenda ivo ndo vakaendapo vakanzora natete. Zvikanzi tete nyaya iyi nemwana uyu ndinohasa ndaiziva but ngatikuite sei titaure. Mwana anotaura mashoko atsiudza tete. Tete nyaya iripo ndeyekuti kubva zvandakabva kumurume wangu inini ndichiuya muno handichisiri mwanasikana, handishaiwo nguva yekuda murume nekuti handisi mandara. Ndine varume vakandida ndikatamba navo, asi chiri kundidya moyo ndechekuti ini handichazivi zvandiri. Varume vese vandakatamba navo hapana ararama. Hey, vari muvillage muno nemunext village hapana ararama. Vamwe ndikatamba navo usiku wanhasi ndinomuka ndichinzwa kuti afa kana kuti haite 2 years, kusanganisira hanzvadzi yangu. Pandakabatwa paya tikanoripota kuchigwiyo, muchindibvunza tikanoripota kumapurisa kuti ndabatwa, handina zvangu kutaura, asi munhu akandibata ndakamuziva, ndakamuona, akandibuditsira banga. Saka ndakazotya kuti kurarama kwangu ndichararama sei kana ndataura. Mapurisa dzimwe dzenguva munhu anombodzoka vachiferefeta nyaya, nguva iyoyo ndinenge ndichirarama sei nekuti munhu ari padhuze. Saka kufa kwakaita vanhu ava chakundinetsa ndechekuti munhu wese akasangana neni akafa. Hanzvadzi yangu mwanako baba mukuru kwaBhosho uyu ari kurwara uyu, paya pandakabatwa ndiye akandibata, izvezvo ari pano ari kurwara, ari kurwara. Vatete vachinzwa mashoko ava vanotaura mashoko ekuti handikwanisi kuenda ndega, ndoda tiunganidze vamwe, ndo zvandoziva semunhu mukuru, handiite nyaya ndega. Nyaya yandinogona kuita ndiye kunzwa kuti kune mwana akazvitakura ndinomudana uya pano, iyi yakuda dare remusha. Uyezve ndikaita nyaya inini ndakura ndichagone kufamba, vacho vandichaudza ndo vandichaudza kuti itai izvi neizvi neizvi, asi takagara sedare. Tete vasika madziro atiya aramba kuenda nangani ari woka, atiya aramba kanyemba ati ndega havana kuramba asi vati ndega azvibude. Chii chiri kutadzisa vemhuri kuti vagare dare? Right. Amai zvino vari kutaura nyaya yekuti nyaya iri kunyanya kundirwadza ndeyekuti nyaya ikabuda pachena kuti vanhu vakafa munzvimbo matigere umu vakakonzereswa nemwana wangu, ndinorarama sei? Ko iye hanzvadzi iyi wangu yakabata mwana wechibharo, but kana kuri kuti azofa tinorarama sei? Iye mwana wangu zvakare ari kutaura nyaya yekuti kurarama ndichagone anytime, munogona kunge ndakafa. Amai ndiwa nenyaya navatete varipo 2. Amai vari kuti Zimbabwe ndibatsirei, ndibatsirei zvekuita, ndinogona kusumudza nyaya, kusumudza kwandoita nyaya kukonzeresa kuti mwana wangu azviuraye, agara ane pfungwa idzodzo, but obva ndinokuda kwezvamaita izvi ndakuita zvakati. Handisi kuda mhosva panyaya iyi, handisi kuda kumira ndichikakasika panyaya iyi, but handikwanise kunyararaka. Ndiite sei? Msikana mwe uyu wakuratani, musikana uyu ane makore mangani? 32 years. 32 years. 32 years. Iye ari kufungira kana kuti ari kuziva kuti ndiye ari kukonzera karufu rwevarume vese 7 vashaya munharaunda. Ari kuti wese wandasangana naye akafa. Saka pandakazobatwa nehanzvadzi yangu yakurwara zvakare, ndiri kutoona sekutoti ndizvo, nokuti hakuna wandakasangana naye. Izvezvi pachangu ndine pfungwa dzendikati kuti ndimboona here kuti zvakare ndikazviita, but mweya wangu utoramba ende pfungwa dzangu dzitondizivisa kutoti ndiri kukonzeresa. Asi hanzvadzi akati kwanzi ndakatomboiudza kuti
maregere mapupura maudza hama kuitira mangwana kana mukafa kuti chicha makaita. Baba Isabel, muri kuti vese vakadanana nemusikana uyu vakafambidzana nemusikana uyu. Yes. Anditi kama bonde vese vakafa. Vese vakafa. Hanzvadzi iyo yari kufungidzira kuti ndiyo yakambata chibharo iri kurwara. Iri kurwara. Haina kufa. Haina kufa. Sei ari kuti ndiye nekuti vamwe vese vakafa uyu ari kurwara. Ipapo ndo mataura kuti iye ndo mataura ari kuita. Kuti izvezvi ndambofunga kuti ndimbozviita here, but nenyaya yekuti pfungwa dzangu dzakuziva izvozvo. Akazofa munhu iyeye ndinoita sei kuti pfungwa dzambosvika mandiri. Ava vakafa ava vaifa vairwara nei? Mukoma KB atoti kwanzi vamwe vacho handinambonzwa kana runyereko pari kurwara kwavo. Paingota imwe nyaya yekungonzwa kuti adona. But vese vakafa nandikangana kuti vese vakafa vaizosvika pakudororadzikwa vazvimba dumbu nemakumbo. Okay. Kurwara hapana kwaishamisira kwaitika, but vafa vaitozopedzisira vatochipa kunochengetwa vainge vazvinga dumbu nemakumbo. Ende hanzvadzi yake uyu yatanga kuita izvi, ndiyo yoga yatanga kuita izvi asina kufa. Ende ndiye aita mazuva asina kufa. Lincoln Mavondo pa Longlands akachibata chimuti wagona taniko kanyemba pabodzi kana bozhongora. Maiwe chimuti chakatakura mhani nhasi ndiani uyu anonzi iyeka. Okay, maiwe chimuti chakatakura mhani nhasi KB na Bozho, famba ine basa mutsaiti mumashasha yose ndinonzi madzibaba Danford Chari tiri pa Grenara Estate. Machinzwa ndechekupa Baba Isabel mberengwa makachiti turu nezuro atina kuzokwanisa kakunzwa kuti vatereri manyama vanoti kudini. Mukuru anorara nepilo mukoma KB ndadii ndasaka muzukuru. Okay, 2 minutes yet. Fafaidzai icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mukadime kufafaidza paka epwethi epatoni paki muguta. Pane murume anozivikanwa achita basa rekugadzira maradio. 1 2 ni mukuru wa Gure. 3 anoita zvekubatsira nenzira yechivanhu n'anga godobori. Ane mukadzi wake zvakare anoita zvekubatsira nemukadzi uyu. Mukadzi wachona uyu akambenga ine pane mumwe murume wakaita naye vana. Iko zvinozve ari kugara nemurume uyu havana vana vese uyezve havana nguva. Pa next door panogara vanhu ava pane vana vari kuita dambudziko rokurwara nenjere, vari vanasikana vanokwana kuita vaviri. Ndokubva vadaniwa newe pa next door zvikanzi tinoona munombobatsira madima ekuzotibatsirewo honai dambudziko riri vana pano mutibatsirewo. Nezuro achibva aenda, asi mukadzi kwanza akati enda unochaja mari inoita kuti uzobatsirikawo. Ambine kuti sezvo yari mubatsiriwo angaona kuti kune mukwidza here. Enda unochaja mari inoita kuti uzobatsirawo. Shoko rakataurwa ipapo ndisokwanisa kuritaura nekuda kwezvozoitika. Okay, mudzimai aiudzani murume. Murume mati anoita basa rei? Ndigodobori. Mudzimai ndigodobori. Godobori vese vadana godobori. All right. Nenzira yechivanhu. Okay. Achibva aenda kuti kwamuri kuenda nemunobatsirana but pa next door munochajawo mari inoita kuti mangwana muzozvimirira. Anditika murume achibva aenda kuri kwanobudisa magweba ake achingogara pasi ada kubatsira. Ndabayiwa ndokudzorerwa kumba ndokurara usiku wese ndokutanga kurutsa ndokuita sei mangu nhasi ndokuseni sarai abva shaika nematambudziko. Baba vatotisiya kubva nezuro kusvika nhasi. Pa next door pacho zvakare vaya vakangana unobatsirwa havasati vasvikawo parufu. Asi shoko raenda kuti munhu uye azobva wakadaiso azofa. So vanhu havasi kuziva kuti chii chaitika kuti iye ndiaenda kunobatsira ndiye azofa. Vana vaya vari kungurwara. Ko mashoko akataurwa nemudzimai achudza murume kuti kana maenda ikoko munochajawo zvinoita kuti sei muzokwanisa kutengawo zvinoita kuti muende kunoradzikwa. Asi mudzimai anga azoona kuti kumberi hakuna kumira musha. Ndofunga angaona. Ko akadii kudza murume wake kuti regai kuenda. Kwanza akataura mashoko ekuti dai musina kwanisa kuenda. Akataura mashoko ekuti andione chiedza chekuti muende. Asaitura nzivo yekuti kana muri vagarisana mufanira kubatsirana nyaya dzakafanana uyezve zvine nguva zvichiitika izvi. Ende isi tine nguva richigarawo pano. Muri kuti mudzimai akaudza murume kuti kana mukasvika ikoko chajai mari yokuti muzokwanisa kutotenga kadai iri kofiri. Ipapo aunza nyaya iyo ndiani? Vagarisani ni hama neshamwari vari kuchema izvozvo. Munhu andotala izvozvo anhu akatoungana kamukoma atofa kuseni kuno. Vari parufu izvozvo atofa kuseni kwanhasi asi
akaenda nezuro ndiko akanobatsira usiku hwese ndo warara achirutsa achingoti ndabaiwa Kanyemba na Bozho mukadzi wekumberengwa uyo akaiswa runyoka chete ndinonzi Adonia Shumba ndiri ku Waterfalls. Akaiswa runyoka nani? Kumashoko amataura kuti akataurwa neanga ari murume wake kuti uchazviona. Anga ari mashoko einai baba Isabel. Anoratidza singe mashoko ekurwadziwa yekuti ndakaroora munhu ndikaita zvandakaita but ndakusvika pakuroora munhu kuti ndikuda kuti upenyu hwangu hwese ndenge ndine munhu wandinaye mukubudirira mukuvaka but nekuda kwetsika yonga uchiita ndakukusiya hangu but ende ako asi murume kutanga akadi akafa. Mukadzi akaudzwa wane kuti uchazviona inga ari kuzviona ngaadzokereka kumurume wekutanga ndipo pane ruponeso rwake. Ava vari kufa nekurwara vari kufira upombwe hwavo itapfwa kuti mumashasha Boss London British ngaipe Shekman Matono tichaona makuerere tinasha Gotora Amake Nosa Mike Craig Maichi ngaipe Sheki Manuere Trimo Liba Victor Katiyo Alec Gweja ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu kugurure. Kwanzi vari kufira kusada kuona zvinhu vari kufira upombwe hwavo. Loud and clear kuno ku Glenora Sipa Masimbi ndinonzi baba Jenny Jeffrey na Talita Sitole ndidedzewo kakatatu ndinonzi Give More Sitole. Give More Sitole, Give More Sitole, Give More Sitole. Masimbi Glenora C. Po rikiti vo. Tete vakuru mumuri ndio vakashedzwa kumberengwa vachudzwa nyaya mamiriro yakaitwa iyi nemusukuru tete vari kuti andikwanise kuenda ndinotanga ndashedza vamwe vauye pano ndivaudze nyaya iyi saka chiri kunetsa chicho kuti paitwe dare. Amai vakati kana dare rikaitwa vanhu vakaudzwa ava imba yangu nepamba pangu ndaamai vemwana nevanhu vakafa ava zvikatika kubuda kunzvimbo kuti shuwa vanhu vakafa vanga vasingarwari vaizozvimba mwana wangu akonzeresa zvinoita here amai vachiboti hold on. Mukadzi uyo wekumberengwa anodaka kuripiswa sei ari kuraisa vanhu achiziva kuti ndiye ane dambudziko. Ndinonzi Langton Chingoma pa Major Brown pa Glendale ndimutsiroka vagari veshoka kwa Major Brown nevagari vekwa Wula Farm na Alec Gweja na James Matias na Fani Mafuta. Langton Chingoma zvinotora nguva yakaita sei kuti uzive kuti munhu wese wakakwazisa kaunti waunenge watanga kukwazisa pazuva iroro ari kufa. Yes. Zvinotora nguva yakaita sei kuti uzozviziva kuti ndiri kukonzeresa. Tingape here mudzimai uyu mwanasikana uyu Mosha Zimbabwe 0718 692 244 tibatsirane chekumberengwa necheku Epworth. Mudzimai aifanaka kuita sei kumurume wake akaratidzwa vese ndivana godobori akaratidzwa kuti kuri kuenda murume hakuna kumira zvakanaka akatomudza kuti kana makuenda ikoko tsvajai mari yokuti mukwanise kakutenga zvikwanisiro zvokuzovigwa nazvo. Chakanyanya ndakakubata zvakanaka kuno ku 10 Plus Farm kuChinoi ndinonzi Tobias Mauraye chingoti 4 kuna mai na baba Mauraye nemudzimai wangu my precious nevagari vose vemu 10 Plus Farm ndideidzewo kakatatu kuti Tobias Mauraye pa 10 Plus Farm. Tobias Mauraye po rikiti vo. Baba Isabel hana kunyora zita mai weBozho na Kanyemba please tipeiwo zita tiri kudhuzi nekumberengwa tingapere tose zita vigai. Rega ningoti mberengwa mataga hatikwanise kukupaika zita remusikana uyu kuti mudzimai uyu aiwa azvite but pane munhu anofunga kutuma ikoko anotoonera ikoko kuti ndiani kuti shokwadi remusikana ndi ari kuuraya ndiani ndafunga kutuma ndine vakomana wangu 2 vakasimba 1 kupisa Ezra na Shugeti. Baba Isabel vanoona kuti chokwadi here kuti
musikana uyu kandi mukadzi uyu ndiari kuuraya vanhu. maiwe Bozho na Bonzo, please tipewo zita, tiri kudhuzi nemberengwa, tingapere tose zita vigaye. Uri kuchei, uri kugupa, hauna zvibata-bata. Kwanzi na Langton uyo avo vafira upombwe hwavo. Willard Kameyo dread papel vedia anachipata chimuti 24 minutes past 10 mamuka seko maishai pamondoro vakachibata chimuti kuti dzvi mubatsiri atisiya nekuda kubatsira dai asina kuenda ikoko hake nditeuka Darlington dadza bvochora katatu pamazoe pamatora famu takachibata kachimuti tinotenda Darlington dadza bvochora Darlington dadza bvochora Darlington dadza bvochora pamazoe matora famu po rikiti vo 27 minutes to 11 teku Epworth ichi vabatsiri endai masimba munopera kufa chokwadi ndinonzi bata piwa ndiri ku Stone Ridge kudhemu. Baba Isabel, mungaziva here kuti mubatsiri uyu akachaja mari pakashedzwa kuti azobatsira pambapo? Mukoma KB zvinorwadza $5 mari kuti iswe muplate yedare kuti atenge kuita basa. $5 ndo mari akachaja ende ndio mari akatanga kungoti ndabayiwa asina kwaenda mberi. $5 ya zvakaoma chokwadi. Then pane message yauya panapa iri kuti kudini, iri kuti iyo hanzi uyo musikane wekuurayisa kavanhu uyo ngambomira zvokufambidzana angapedze varume apa tagara tiri vashoma ndi kufinya Nigel chibaba chepashamba ndidaidzei katatu kufinya Nigel po rikiti vo tsudzulai Baba Isabel. Icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mondiri mukadibe kufamba mukadibe kufafaza nekutsudza kuti matima na wasonyika ino wamukaseko ise Temo Van Gogh Terence Popo Benedicta wamukaseko Miriam Charoveta Cecilia Banda pamkana Bozi Shenge Masara Madambozi hiti the Musimba Comedy wamukaseko Tarisai Primrose Machakwa Mambeva Special chimutima kabata ndiro zoti muri kufamba nacho amaimwana chimutima kabata kuti tse wamukaseko wandiro chivetera amainosa Concept Forage baba na maibinungu happy birthday rekuti ndikati happy birthday ndinoti ndiri kupemberera makore avo vari murudo about 17 years vari mukati merudo kwanzi imbe idu ichitekaira nekumhanya mune zvakanaka aiwa ndo zvinokudzwa kaizvo ndo zvatinotaura pachimuti kuti dzimba dzenyu ngadzisimbe kunge chimuti ishokwadi dzisasheka ndi baba namai biningu vari kupi zviya hamo harari funga padz andirika yes imba dzavo ngadzisimbe sedzemukanyemba ngavakope kwati useke beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeni ho varoya vana piro mumba iwe 22 minutes to 11 tsudzurani tv paka nasi dzinongowanika muzukuru adzirebe dzinongowanika muzukuru kwacho sekuru nemuzukuru wavo mbuya nemuzukuru wavo kana kuti murume nemudzimai wake sisi nehanzvadzi yake wawiri pakufamba nice one chinofamba chiri hwani chimuti nevateri bhangeti chako bhangeti chiri kuti tani titsudzurai fafaidzai inzwai mhuri yeZimbabwe kune murandakati akashayika pachibva paitika rufu paita rufu kudaro pane masawiri akapinda motokari achisamba kuti tikuenda kunochema nekuviga mwedu vachibva vashandisa motokari yerudzi rwerori vashandisa rudzi rwemota vasvika kunzvimbo kwokuti mutumbi uchiburutswa mumota manga mune spare wheel driver akabuditsa spare wheel pasi nekuti mota yakareba achiitira kuti kana vachinga kudzika vanenge vachisika pavhiri vana muchemberi vachidzika vamwe chibvavhurirwa mabhodhi emasaidi tainoro shiwiri bini for zvavhurwa muri yeZimbabwe pana amai vanovesahwira vanga vari mumota vakunodzika kuti kukanganisa kutsika rikitipfu vanonera pasi vamuka vada kufamba rikitipfu vanonera pasi driver anocheka mboti asi vakadhakwa sawira uyu akura sei mukadzi anozobvunza makuru ake but unozviziva kuti vanopinda kazhinji mumotokari ine mutumbi ndo vati kurei zvadaro
anditi vanhu vari parufu apa pane chitunaka vanhu vese vanenge chingotesa zviri kuitika achingopedza ipapo achibva angobuda vanhu vakafunga ri kudona kwaita ari kunotsvaga mvura here kana dada unopukuta dhasi ndobva aenda kudaro motokari iyi ndiyo yatakura vanhu yahaiwa kutakura vanhu vechi vari kuenda kunoviga mutombi vanhu vaviga vanhu vapedza takuda kuenda pana asipo wakomana tsvagai munhu hapana sawira uya hapana anga asina foni sawira hangawanikwe uriza motokari akati inini mota indekuhaya basa rapera ka vekukama chiomwe chibva sara kusvika nanhasi kubva kusora soro munhu asitawanikwa sawira hasi kuwanikwa kumba hasi kuwanikwa kwafoni hapana chisaini yake iri kupinda hapana chiri kuwanika ndiri kukumbira vagari vari kubhangeti izvezvi kana kuri kuti azowanikwa sokuya kwaita nyaya pakutanga kuti azowanikwa here akadonha mutumbi usati wavigwa ukavigwa motokari ikadzokera vamwe vakarara vakamirira sawira nanhasi sawira hasi kuwanikwa rufu rwakabva kupi ruchienda kupi rimwe nzvimbo iri kubhangeti yakafira nditika vachienda kune imwe nzvimbo zvakare pati kwese kuri kubhangeti vese vanga vari mulori pamwe chete kane mutumbi nechituro ichokwadi vanhu vanenge vari mulori vaida kuburuka nekuti rori ihombeka vachibva vaisirwa wavhurirwa mabhodzi aya ndobva paiswa spare wheel kuti wakwanise kutsika kausanyanya kudzika pasi vamwe vese vakakwanisa vakaburuka sawira yakadonha noti ka1 asika2 mutumbi pakavigwa mutumbi sawira anga sisipo achingoburuka achingozomuka ipapo akatoko mukudonha imo makangomuka nekuti sei nokutofamba pati munhu wese aingoti sezvo vadonha ukatariswa nevanhu ka maybe vari kuti vangoendawo vanopukuta maybe vakunyara vongozodzoka but sawira anonyareiko nokuti ndiwo kabasa rake ndiwo patisingaziva nekuti ndisawira anogona kutosumudza hembe aripo ipapo nokuti nyaya yake ndeyekuti akubvisei breni dzenyu pakuchema anogona kutotaura zvinyadzi kuti mubve pakuchema mupinde pakuseka vanhu vaigona waifunga kuti pamwe sawira uyu ari kuita mafanisi aripo akatovhunza kuti asi makadhakwa asakadhakwa sikani vanhu aiwana kudhakwa sawira nanhasi kuwanikwa foni haisi kuita sawira mati mudzimai ndiwo kubhangeti ikoko pakaipa chii chakaitika kuna sawira baba Isabel ende sawira ari kupi tiri kukumbira hama mazomuwana here uyezve mamuwana kupi munhu anga ashaya uyo munhu rudzii mukadzi futi helo mukoma bhoshongora nakanyemba ndidaidzewo kakatatu kuti Kefasi Mayenga po rikiti vo tinotenda ziri kuita kudiyana 14 minutes to 11 pa National FM. Sawira akaita missing uyo ane chokuita nemufi ndidaidzewo kakatu ndinonzi Johannes Mabvu Zhuwawo ndiri pa Highfield. Johannes Mabvu Zhuwawo Highfield po rikiti vo nai chiremba simba dzakomanda chino makwanani varipo ere paje apa andisi kuziva mukoma kebi nsiku zawanda nsiku zawanda chiremba simba vana madzibaba vasiri kubatika vakawanda kusanganisira baba Katsiru madzibaba Katsiru pachipa marondera na madzibaba Israel vakora madzibaba Moze pagwanzora bagaza aiwaka vanhu vari kuti ishe namba dzekufona madzibaba Mateu Sawira kani tsoka kani ndine adimaya Zulu pazolo nyika famu kudaundera Sawira dzoka kani chiko nai Sawira naimi Sawira muri kupi esi kanyemba na bozho Sawira uyo ari kunyara hanzi kwozogona kakuita zvakapfuura kudonha kwaakaita ndinonzi mai Naume kwagutsa kudombo shava kureva kuti kwaari safe zvake but ari kunyara paizogona kuita zvakakura kudarika zvakaitika apo akanovhara ane chekuita here nekufa kwemunhu uyu Sawira
Yes. Maikupa pa Stony Ridge. Hanzi kumberengwa ngekuendeka Nyemba. Wow. Maikupa ndoyenda ere. Mubvunzo wandinawo kana muchitinzwa mudavire Kanyemba muno muda ere kana kuti mumude vanondida. wow. They love me. Mwana singaruwe pamba bwana singaruwe pamba adodiwa ere chero katadza china ngonzi mwanangu Saka muri kuti andidzokere kumberengo andramudaro ndatobvunzawo on a serious note. Nyaya ihombe 7 vanhu vacho vakawanda izvozvi hanzvadzi iri panovo panobuda nyaya iyi kuvanhu vane hama dzakafa hongu inyaya yekuti kana kuti ndizvo upombwe hwavo but ndizvo here kuti vanofara vachizviti wedu akafa zvake. Mukadzi uyu mwanasikana anga asingazivi kuti akagadzirwa azivi ende mwanasikana we32 years ane kodzero yokutsvaga munhu wanofambidzana naye achisina murume. Yes. Ndopo tinotaura nyaya dzedu kana kuri kugadzirwa Zimbabwe. Vakuru vemazinata kana muchindinzwawo nevanoziva nhamba dzawo ndipei. Bohere kugadzirana. Bohere kusarunyoka. Kana murume une mudzimai vakarambana mune zvakanaka, why murume akazoudza kamudzimai kuti uchazviona? Why akamugadzira akadi kumusunungura? Isabel, zvinorwadza. Zimbabwe chekumberengwa poitwa sei? Hongu mudzimai wanagunonga akagadzirwa nemurume wake, asi bohere sei murume akagadzira mudzimai iwo vanhu vakarambana? Chine kamuzukuru ichocho. Chine kamuzukuru. Okay, kari kuti kudika muzukuru icho kwa dimu ya Zimbabwe ndiri modero mukati mekufamba mukati mekufafadzana kutsotsoka matima na wasika nyika ino yeZimbabwe. Kamuzukuru kacho Zimbabwe inzwai. Murume ari kubulawayo. Ari kuti ndine mukadzi wangu. Pandakaroora mukadzi wangu ane shamari yake aitamba nayo. Shamari ishi yakazororwawo asi takatanga kuroorana ndine nemudzimai wangu. Musamanye. Kwabulawayo. Kontutu. Mati kune murume ane mudzimai wake. Okay. Vatove nemwana. But paakaroora mukadzi uyu aive ne shamari yake yaitamba nayo. Okay. Asi ivo ndo vakatanga kuroorana. Uyu shamari iyi isati yaroorwa. But right now shamari yakaroorwawo yane murume. Uyu murume une mukadzi wake vakaroorana. Kureva kuti vese dzadzimba. Vane mhuri dzavo. Inzwai Zimbabwe. Pane nyaya. Murume uyu auya nenyaya uyu ari kubulawayo uyu. Aigara achingonzwa mukadzi wake ari pafoni. Bamnini. So murume aifungidzirwa na bamnini arutaurwa vaningina vake nekuti vaningina vake vanofona nekutaura nemudzimai wake. Rimwe zuva akagara foni ikabverira. Akagara nemurume. Bamnini. Murume achibvunzwa kuti voice iyi Arisi rehama yangu. Kadzaisa foni pasi. Murume atora foni. Ndokunotarisa nhamba. Ndokuiona. Ndokuenda kumachats. Ndokutoona ariko vachitaura kuti murume waari kutaura naye chiri baba munini kawe ari kutokomblena kumukadzi wake kuti kushamari yenyu seko mazuva akandibloka asi uda kutaura neni chero ndikafona neimwe foni asi uda kutaura neni chi achibva pindura mukadzi uyu baba munini rambai muchitaura nemi pamwe pane zvakatsamwa achataura nemi chete aiwa murume usatsamwa chichi ari kufara naye sababa munini. Ndobva murume abvunza mai mwana ndiani uyu wamuri kuti bamunini uyu? Zvikanzi boyfriend shamari yangu iye yamunoziva iyi. Zvikanzi iwe anditi akaroorwa here? Last week anditi ukamuperekedza kuenda kunoona kumbe kwemurume akatokumbira kwandiri kuti bankuru itai kuti sisati sei vandiperekedza. Ndakaroora muchiwirirana andifani kuvhara ushamari kana wakanaka. But pawangu chitamba naye ndaitorwadziwa kuti ana murume paakazoroorwa ndikafara. But uona last week chacho wakaperekedza munhu kuenda kopika. But iko zvinozvi uchiri busy kuchata kuentertaina chikomba cheshamwari yako iye ane murume. Anditi
zikati alright ndipe namba dzake atora namba abva afonera murume uyo mukoma makadi unoziva ere munhu anonzi Nenge akataurwa ndiye mukadzi uya wari kudanana naye akaroorwa manje uya zvikanzi nomuziva igirlfriend yangu musikana wangu shamari uri kuzviziva kuti munhu akaroorwa ini anditozviziita akaroorwa ini zvikanzi ko Nenge unomuziva ere akubvunza mukadzi wake zvikanzi ndiyo friend yemusikana wangu totaura tese almost every day pese kana ndipo ndaimbomuona ndomuona ena iye kana achimbouya kumba kwangu yatombouya vari vese wo wodadi shamari munhu yemukadzi wemunhu zvikanzi shazotondudza nditoshamisika nokuti last week pandatopedzisira kutaura naye foni yangu izvozvo haisi kutoita pafoni pake but last week iyi hapana haisati yatokwana week dhera nhasi ndire 6 ndakatosangana nawo mugweru ndikavatengera chifudhu vachitori kuenda kumusha akatoenda nejaketi rangu ezvo paakasangana mugweru mukoma KB aitoenda kunoona kumusha kwemurume achifura achiona boyfriend jaketi rakatoenda akapfeka ndiye boyfriend apo aine mukadzi womurume uyu anobvunza mukadzi wake nhai ko munhu izvo ari kutaura iwo ndokapinda kutanga kupinda mumba uyu atoenda kumashure tsika dzombawo dzese iko zvino zvikana muchiti kupa makaenda imimi chikafu chamakatengerwa imimi makatengerwa neboyfriend jakati rakaenda akapfeka akazvikanzi chokwadi ndo zvakaitika chendiudza kuti iwewe kana uchitamba nemunhu ane murume uri post kuboyfriend kwa iwewe secret yako yaanayo ndeipi ina ndira secret so murume ari kuti naipapo pega ndo pandawana naipapa pandawana ndanga ndafunga kuti mukadzi wangu ndimerise kuna tete ndonovaudza nyaya iyi ndomboti murangei but handisati ndaenda ndibatsirei Zimbabwe ndibatsirei kuti kana mukadzi wangu achikwanisa kuitwa post yemumwe mukadzi ane murume kuboyfriend chinokonesa mukadzi wangu kuti azviite chii nokuti ndiye anofanira kudzidzisa uyu kuti kana uine murume hauite boyfriend. Shamwari ya madhamu vemufesi vaunza nyaya kubloka boyfriend hazvireve kuti haachade nezvazvo here. Ndo patisiri kuziva nokuti kunyangwa asati zvazvo uyu ablokwa kumunhu anodanana naye but kumukadzi wemunhu uku mukadzi wemunhu akuramba achitaura naye. Yes. Ende mashoko vari tosimbisa kuti rambai muchifona baba munini pamwe kutsamwa pane zvamakaitirana apa pana 6 days vabva kumusha kwemurume jaketi rakaenda akapfeka ndemboyfriend wovobloka uyu murume akaroora kashamwari handiti yakabloka kuti yakadzima foni akatobvisa mari kuenda kwawakaita kumusha wakaenda kunoonekera zvezvokuti ndakuda mboinoona vamwene vangu shamwari yangu ndiperekedze pasina murume varipo 2 my friends ende murume asizogutsikana kuti pavakaenda kana kuti shamwari iyi haina were secret yayo yemukadzi wake yaanoitawo uku uyu achiita uyu kuti vese havana maboyfriends mubvunzo unoti mukadzi wemunhu unofanira boyfriend here 1 2 3 2 mukadzi wemunhu anokwanisa here kuita posti yemunhu asina murume ane boyfriend yake kunyange ane murume mukadzi wemunhu anoita posti here panyaya dzemujoro kunze uku loud and clean pamasvingo CBD baba Eliana Paul tinoti rest in peace kumubatsiri uyo wekupi wekuEpworth. Zvinodzimba chokwadi ndabatikana kufa kwemunhu anenge achida kutobatsirawo zvakaoma. But mukati mekubatsira ndire mashoko mukoma KB nyaya dzemuvabatsiri unokwanisa sei kuziva masimba kuti kwandiri kuenda kune simba rinodarika rinenge rangu semubatsiri kuti ugare wangu avoida. Baba Isabel zvakangofanana kahondo kwatinenge tichienda shungu dzedu ndedzekuti ngatiwinei tiri kuenda kunohwina munogona kusangana nazvo ikoko usati waridza yako wobva waridzirwa. Yes but dambudziko redu riri pakuti mudzimai wemurume uyu pane mashoko akataura baba vasati wabva pamba kureva kuti akaziva zviri kumberi aifanira kuita sei ende muri kuti murume akanochaja $5 angatobhadharwa $5 inoiswa mundiro ka
kaipina bocho mukadzi uyo wekuti bamunini fambi stiki chaiyo ndo saka tichiti vakadzi atina zera nawo ita 4 kuti mashasha kusanganisira Kelvin João na Gwejerini ndinonzi Boss London British ngaipe pamvuru pedyo ne Mega 7 radio correct takachibata chimuti ndakanganisa kunzwa message kaipina bocho mukadzi yokuti bamunini ifambi stick chaiyo ndo saka tichiti vakadzi atina zera nawo alright ita 4 kuti mashasha kusanganisira Kelvin João na Gwejerini ndinonzi Boss London British ngaipe pamvurwi pedyo ne Mega 7 ndakakasa kunzwa mama mdzikakuti pali mamwe mashoko ari akuti ifambi stick chaiyo kusanganisira tisatapinda kamuchitoro ne H Solutions baba Isabel pane mubvunzo wauya pano nai kanyemba na bozho mukadzi anoiswa here runyoka ko kana usisamude ko kumusiya aende hake ko iwe ukafa akauraya vanhu anonzi auraya vanhu ndiani ndinonzi chamnorwa chimusi pakadzambaira ndoda kudavira nekukomenda okay mukadzi kuisa runyoka kuchinhu zvakaipa abvunza mubvunzo wekuti mukadzi anoiswa runyoka here kana kuti unomusiya kazhinji zvinokonzeresa kuti vakadzi vaiswa runyoka inyaya yegumba gumbomudza kumunze iye akaroorwa haamiri kuenda kune vamwe varume ndakuchibvunzawo zvakare naiwe mukadzi kana uchidawo varume vakawanda ko chakaipa chii kutanga wasiya wauinaye unotsvaga vamwe ndizvozvo asi paunoisa runyoka kumudzimai wako unomuudza here kuti ndakuisa central locking system kuti agara aziva pauri kubuda wakaroorwa nemurume wako unomuudza here kuti wakaroora asi ndakumboenda kune vamwe kayeba bozho kayeba paunoisa runyoka pamudzimai wako unomuudza kuti ndizvo zvandakuita izvi wakaroorwa ukachata majasi pfuma ikabhadharwa ukapika kuti ndiwe wangu wega ko pauri kubuda uchienda kune vamwe varume uri kumuudza here kuti ndatyora chidzidzo chiya ndakumbuda vamwe kana mudzimai aita gumbo panze unomurambaka unomusire runyoka murume kana uona kuti zvaunoda kwaari hazvisi kubuda unomusiyaka 0713-938-538 ngatinzwei vateereri munoti kudiniko nyaya yokuisa runyoka kana kuti mafunga zokuisa na runyoka make sure kuti munoenda mwese muri 2 iro zishoko iro kebi mudzimai apa murume apa mese muswa central focus system hakuna chabuda hakuna chaenda kunze hapana chaenda anditi ka hairo shoko tinzwe pamwe chete nekupinda kamuchitoro nevasawira vedu H Solutions tinotenda Zimbabwe Edward Matebure from Stone Ridge akachibata chimuti kuti G okay baba Isabel yamatanga iyi hakuna izvozvo unoisa runyoka unoisa central locking system mwana wako kwete wevaridzi ndinonzi mai V pachuru farm mashoko ari kutaura ndikumanzwisa mukoma kebe hapana chinhu chatiri kusapota but tiri kuzama kuonesana masaidi esu tiburitse chokwadi zvinoita here kuti waroorwa wotsvaga mumwe murume uri pamba pemumwe murume wakabvisira majasi mari dzikaenda mombe dzikaenda unonotengerwa dhingi woita bonde ikoko wodzoka mumba memurume ari kukuchengeta hazviiti ndo zvatiri kutaura kuti murume usaise central locking system mukadzi usaita chipfambi kanyemba musikana wokumberengwa ngatotsvaka vabatsiri vakati ofa vakafira kusapfurwa nezvinhu ndinonzi admire ndiri paEpworth vabatsiri vasingari kupfurwa nezvinhu vava havanopera mukoma KB ndoda kuti ndikuudzei ini basa rangu ndiri kutsvaga nyaya hakuna murume asina zororo kudarika murume akaisa mukadzi wake central system locking system kana asati afa murume akaisa mukadzi runyoka anozorora kana afa wangu ari kuzviziva kuti ndakaisa runyoka mwana wevanhuka but iye anenge achiti pazvinobata paya zvikakanganisa mwana wevanhu vacho mukadzi wako kayo ndiwo uchapinda kuti bisi ruwati runyoka rwakasiyana kune rinokonzeresa kuti kumukadzi wacho varume vakawanda vanosari kupisa varume kwozoita rumwe zvakare runopisa chikomba nemukadzi wacho zvakare iye mukadzi parinopisa murume pane saini inobuda kumukadzi ka anotozviziva kuti abatwa pane zvinoitika paari zvine urwere pakati pake futi
tikustaura from experience. Pane message iri panapa. Mukufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri matikitifa pakufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri matikitifa po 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 rikiti vo kanyemba na bosho ki inokia do 1 chete ndapedza ndinonzi Albert Dzakatira pakuwadzana anyepe anazokinura papo ndiani baba imba simabla koruseki ruseki ndozoti GP kuseleleyo oh yeah GP uchi eka GP zvinoti ground breakers ground breakers every movers uzeli ayo mawani uchi ndokwenda kutoenda ikoko. alright chinoisirwa mukadzi runyoka ndechekuti ndinenge ndichigara kubasa apo runyere kupe rokusavimbika kwake rosvika munzeve dzangu ini gweja ipapo tinoti operation runyoka kuna mama ndinonzi baba makomborare kuoverspill pagosheni. Pane message andaona panapa iri kuti kudini message koma KB muchitsvaga message vabva vapindira vasagura vedu vebridge first capital mati pane message iri kuti kudini nai baba Isabel. maviri mamessage yekutanga inoti murume kuisa runyoka haisi mhosva kudefenda mari yake nokuti zuva rakasikwa naMwari hapana asiri kuzinzwa kuti vakachata vakaroorana asi mukadzi abatwa nechikomba. Saka ari kudefenda mari yake asi chaakatadza kuisa runyoka pamunhu akaenda. Okay. chaakatadza kuisa runyoka pamunhu akaenda uyezve ari kuti harisi runyoka rwakaisa runyoka rinokufikisa pakati nokuti mukadzi akaita zvaaida ari mumaoko emurume achizoitawo zvaanoda abva paari. Sabhuku ramba vachibva kuti chimuti harichisiye zvekudaro kusvikira sabhuku ramba vanoti munhu uyo ngao runyoka ruri paari mukadzi uyo. Varume dai takwanisa kuziva gore rino tinopera kufa. Dai taziva so nepfenyuro yechimuti tabatsira sei muri iyi iri kupi kumberengwa tati kudini woita sei nokuti tete pavakashevedzwa tete vari kutya kuti vafambise nyaya iyi vari vega. Tati kudini panyaya yerunyoka mukoma KB chayakaipira ndeyekuti kune vanoziva mutemo murume akaisa runyoka kumukadzi akabvuma kuti ndakaisa anotongwa nemhosva ipi? hama dzemwari hama dzemukadzi dzinoti kudini kazvinoti kudi 1 2 kana chero mukaona nokuziva kuti munhu akaiswa runyoka murume akati handizvizire munoti kudii? hazvikwanisike nai baba Isabel Bozhongora kuti mhuri yekumberengwa iyo vasimuke vaende pana sabhuku kana mambo vaise nyaya yavo mudariro musikana kutaura zvinhu zvake ega. Yes, kuti inini ndakamboroorwa ndikarambana nemurume wandakaroorwa naye ndikazoenda pane umwe musha pane zvakaitika ikoko kusvikira tarambana nemurume akandiudza mashoko ekuti uchazviona. Ine ndine 32 years ndinowo pari chiri kumhanya ndinoda murume ndoda kusangana nemurume handina kutorera munhu varume ndokwanisa kakuvirirana navo toita zvatinoita vanouya vega vachikombisa. Yes. Asi pavarume ava 7 vandakasangana navo ndiri kufungidzira kuti kufa nokuzvimba makumbo nedumbu kwavakaita zviri kubva pandiri kusanganisira hanzvadzi. Saka ndauya kuzopotera kwamuri mambo ndiri kukumbira ukarubatsiro ndisati ndapedza vanhu vakawanda. Yes. Asi toda kuzoendera mberi nenyaya yakanyemba iyi ndeyepamberengwai atisatapedza tichiri mustudio. Baba Isabel Bulawayo yapindira hillside hanzi naminhla kwabulawayo hillside la rukawo central locking system yakangofanana nekuisa electric fence pamba pako ndopaungaudza mbavha kuti magetsi ari on here kana kuti ari off. Ende kuvhara imba yako kuti isapinda matsotsi imhosva here? Haisi mhosva. Chinorwadza ndechekuti munhu anokupindira mubindu rako munhu anotoziva kuti bindu iri nderabhozho nderabhonzo
saka vanhu ngavatye vakadzi vevamwe, nemiwo vakadzi mune hunhu hwakasunama siyai hunhu hwenyu, nekuti as long muchizviita chirambane munosangana chete. Ndinonzi Mihla Kobulawayo kuHillside. Ndine murume wandakaona mukoma KB akandipupurira akati ndakaisa runyoka, but zvinhu zvinondiremera ndezvekuti ndinotya zvakare kuti mwana wevanhu akazokuwara ndichaita sei. Uchimisa haana kutori sununguko futi. Yes. Anogara ari panguva yakaoma futi. Wangu kunyange zvikasazivikanwa kuti wakaisa, but iwe kana uchitovhunduka kureva kuti haruna rugare futi. Saka toita sei tichatora kavateereri 2 3 tisati tapedza kachirongwa. Inotenda Zimbabwe, Bozho naBonzo, mune chokwadi imi muri kudaka kuendesa bhuru wangu Shugeta kumberengwa. Kana zvadaro ndakutomusungirira pachikwama chine mari zokuti ndinogara ndakachitarisa. Ndinonzi Angela paMount Pleasant, ndishedzero kagogo vangu Angela Muli katatu pahwedza kwagoto kwaMakaza. Angela Muli po rikiti vo. Tavengwa chitanga ku Epworth akachibata chimuti tiri kudzoka musi weMande. Asati aenda pane message iri kubva kuna gogo vakutenda vari pabudiriro 1. Gogo vakutenda vari pabudiriro 1 vari kuti Bozho naBonzo. Chinorwadza ndechekuti ava vanodaka kuisa runyoka anenge asina kana kubvisa kapu yemapete kana soti inovava zvayo kwana tezvara. Iye ndiye anenge ari number 1 kufadaya, asingafadze mukadzi wake vatsamwa. Gogo vakutenda pabudiriro 1. Iyo itsaona iyo kuisa runyoka pachinhu chisiri chako kana usina kuroora chinhu chisiri chako. Tiri kuti akaroorwa akachata, baba vakapfeka mazai, vakapfeka majasi, vanhu vakatamba, vakaita mutambo, ndiye number 1 zvakare kubuda kusiya murume akamuroora. Even wakabvisa mari ipassport here baba Isabel kuisa runyoka pamudzimai wako. Okay, pamitambo yachatambwa match day number 21 Kasolaga Premier Soccer League Saturday 4 July ndimangwana. Bulawayo Chiefs versus Mos FC Koluveve, T1 versus FC Platinum ku Ascot, FC Hunters versus Scotland FC. Okay, mtambo uchatambirwa kakupi ku Faro Stadium. Then Ngezi Platinum Stars versus Chicken Inn ku Baobab Sunday 5 July. Hard Rock versus Caps United ku Chawanda. Manika Diamonds versus ZPC Kariba ku Sakova. Triangle United versus Rangers College ku Gibo. Highlanders versus Simba Bora ku Babafield Stadium. Watichaupa zvakareka live pa National FM. Dynamos versus Agama ku Rofaro. Ndiyo kamwe ya mitambo ichatambwa kapa kupera kwa Sondo match day number 21 Kasolaga Premier Soccer League. Paka nyaya ndina pana pa mkoma KB inyaya yakaitika kunonziko kwa mutoko dombo rine nhivi kwa mutoko dombo rine nhivi kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe pazuva ranozuro. Pane mukomana ne 17 years zokubereka anogara nehama dzake mushure mekunge baba namai vakasiyana, but pane mumwe akatotisiya zvokubva panyika nekuda kwerovo. Mukomana achigara kudaro pakamboita nyaya mazuva apera ekuti kune vana vadzingirirwa asi hapana mwana akabatwa. Kukazomboita nyaya zvakare yekuti kune muchembere ari kuma 80 to 90 years akarepwa. Asi fungidziro dzanga dziripo nezuro kusora zuro muri yeZimbabwe kune mumwe murume ane mukadzi wake anoita zvekutengesa achifamba, akatengesa achifamba ndikubva aenda kumukungu murume wake ndikubva anopiwa mari yanga akapiwa yanga ane munhu wake yanga iri mari inokuti $110 yanga iri muhomwe. Mukomana ndokutamira mai vachifamba ndokubva abata, ndokubva avadhonzera musango akavarepa kati kuona 3 times. Ndobva atora banga achibva chika pamhanza. Amai vachibvorwa pasi, amai vachibva vaenda kumbe kudai vachibva vasvika vakanoudza pamhanza pavo vakatosina kuchipatsira kunosonda about 5 stitches pamhanza. Mukomana achibvarwa pasi, mai vaenda kumba ndokubva vanogara pasi neumaudza murume wavo ndokunogara pasi. Nzvimbo dzandiri kutaura muri yeZimbabwe dzine masabhuku aripo, vakagara pasi masabhuku akafanana navamujeni madya pamwe chete na Nyakwangwa vachibva vaungana vese toita sei pane gomo riri padhuze. Saka vakomana ngatitsvagei mhandu, ngatitsvagei mundi, ngatipinde musango.
ndobva pinda musango pasine maminesi ndobva vhurumutsa tsuro yawo ndobva mbata aitogara mugomo ndobva vanobata ndokumusunga ndokuenda nawo patownship ndakapedzisira va patownship vafonera polisi inonzi Makosa police station iri kwaMutoko kuti iye achizotora munhu uyu zvinhu zvakaitika nezuro izvozvo munhu uyu anozikanwa munharaunda iyo andozikanwa munharaunda vabereki vake varipo vabereki vake veukama vake varipo but vabereki vake vakasiyana but ndichaziva kuti ndipo pane mumwe one akafa pane murume nemukadzi baba namai vake but anga achitogara nehama dzake achizikanwa achigara munzvimbo kana ari iye aita izvi mhosva zvakatasiyana nadzo dzinosanganisira dzipi yakasangana nyaya dzekudzingirira vana mudondo nyaya dzekurepa hei nyaya dzekubaya vanhu ya zvakaoma tinotenda masabhuku nebasa ravakaita kubudikidza kane vana venharaunda kunobata kamurume uyo anga ashungurudza kutadza kugara zvakanaka kwevanhu munharaunda iyoyo. Baba Isabel, mudzimai akauya last week pane mubvunzo wauya panapa uye anga achitsvaga kavanobatsira mushure mekunge amera nhengo yechirume panhengo yake akazowana anobatsira here. Chokwadi akatorwa mukoma KB zuva iroriya akabva atowana munhu akamutora anogara kuchitongwisa ndoko akaenda kunobatsirwa. Mati manzwa here kuti awana rubatsiro? Atozvibvunza nhasi kuti zvakamira sei since tatofungidzwa tinenge tiri mhanya mukati botsvagadzi munyaya but tichabvunza nhasi kuti kwaakaenda chero izvezvi anogona kunge akatoteerera munogona kutotibatsira kuti anogona kutotibatsira kuti zvinhu zvangu zviri kufamba sei asi kana sina kutibata panguva ino ndichamubata inini tigobvunza uyezve ndigogona kunosvika chaipo pari kutobatsirwa kunzi vari kuonawo sei zvakamira sei zvichafamba sei uyezve kubva zvaenda chenji yavepo ndeipi yamakataura yekumuzarabani yambuya vafa vachimuka hanzi yapapi iko zvino mukoma KB vakazofa nezuro vakazozorora ambuya pane here mashoko avakataura? handina mashoko andandinaudzwa but vakazorora asi ndabva ndavatiwo mune chokwadi here dzimwe dzenguva anogona kuita sekuti kumuka saka takangomirira avasati vavigwa mutumbu uchiri kumochwari right. Pamitambo yakatambwa kane zuro yes ye 2026 FIFA World Cup yakapera yakadai: Spain 3 Austria 0, Portugal 2 Croatia 1, Switzerland 2 Algeria 0. Nasi manheru Australia versus Egypt nenguva dza 8 o'clock watichakupaika live pano pa National FM. Then Saturday 4 July Argentina versus Cape Verde nenguva dza 12 o'clock. Colombia versus Ghana 3:30. Ndiyo kamwe yemitambo ye FIFA World Cup 2026 round of 32 ichabveniwa ka nsiku yarere uno. Rambani mudapataka pachimuti tinenge tichikudzivisani bvenze tinenge tichitika paka muri yeZimbabwe apa ndakungorwa dhunge mukoma KB chikonzero ntawezi kuita kudiyana sikuita kunyangitana ndine nyaya yepa Chegutu. Pane vakomana vaviri vakaba mbudzi panguva ino dzinoona dzakuda zvekusairirwa ndokubva vabambudzi ndobva vaisa musaga vanga vapulana nyaya kunotengesera vanoita zvekubika vava mbudzi iyi isati yafa vakafamba nayo zvakanaka yakazofa iri musaga vasati vaenda kunoitengesa yafa kudaro vanga vakungotenderera nembudzi haichabvi mavari vakungotenderera nembudzi haichabvi mavari vachibva vachipulani ndeipi handikupi vanga vachiti vakaita kuti vanhu vanotengesa voti satenge mbudzi yakaita sei yakafa ndobva vaenda kumapurisa vega vasvika kumapurisa mbudzi yanya kutenderwa zvikanzi koimimi panapa muri nembudzi kuzoita sei sisi tinosungana vanopara mhosva ende basa redu harini kuzvipfuwo izvi ende hakuna munhu akazviripota kuti akabirwa mbudzi saka imimi panapa ibva nembudzi yenyu panapa vachibva vabva nembudzi ndopa vakazotenderera kusvika vataura nyaya iyi kusvika pazoonekwa kuti munhu akabirwa mbudzi ikatsvaka kuti ndeani vachibva vaenda kanobhadhira mbudzi asi mbudzi vanga kungotenderera nayo kusvika kaba vanhu vakazosvika pakunobhadhira mombe nokuda kwembudzi yavakaba. Baba Isabel, muri kutaura kuti varume 2 ava vakaba mbudzi dzanga dziri ngani? Mbudzi 1 yavakaba 1 yakazofa iri musaga ko vakadi kungorasisa garaji ameno lichichanga chakuitika vengotenderera naye kusvika vaenda kumapurisa vega svika mapurisa ati ibvai panapa isu atitore mbudzi yakafa isu tozvidii ndobva vazoenda munzvimbo vanogara vakanoudza vamwe vakuru svika ndine mbudzi mungaiziva here svika toziva kuti mbudzi yanheki vanhu vakashedzwa muri dzembudzi dzakawanikwa vazosunoronurwa but vakabvisa chi vakaba mbudzi vakazobhadhara mombe. Saka muridzi wembudzi ndiye akati ndinoda kubhadharwa mombe. Munhu akati ndoda kubhadharwa asi muridzi wembudzi kwacho kwaakaendeswa kwakuti inini ndiko kwandakaenda kunobatsirwa ini handizivi nezvizvi kwacho kwakaendeko ndiko kwakabhadharwa mombe iye muridzi asati vamubhadhara but ikoko vakanobhadhara mombe but vanokuwirira ko vakaita kuti muridzi wecho vachamupa chii but sopa chinhu chakabhadharwa mombe yakabhadharwa kumunhu akanga agadzira zvinezvi. Alright.
saka muridzi wembudzi akaenda kunotsvaga kubatsirwa Yehe. kuti zvipfuwo zvake sabiwa. saka kutadza kurasa saga yembudzi yanga yafa nokuda kwekuti pane zvanga zvaitoitika Pane zvanga zvaitika. nokuti mukoma KP hapana munhu anoenda kukamba mapurisa akabata chinhu chaakaba kutaura kuti pane zvakuitika hai ya ichegute Chegute. ndobvapo mukoma KP ndobva ndapinda pakwekwe pana ticha wekuprimary naticha wekusekondari vane chikoro chine zita rimwe chete vana zvakaitika ndezvekuti ticha wekuprimary ane mukadzi asingaende kubasa akangomirira kubirira baba vake murume wake ticha wekusekondari ane mukadzi wake vanoticha pachikoro ticha wekusekondari akaenda kunokombisa mukadzi waticha wekuprimary vakadanana kwenguva zvaoni kwene vanhu bati vanhu vaitadza kuvabata kusvikira ticha uyu azobatwa achibuda mumba memumwe mukadzi wepachikoro waiwirirana naye aita kaya pachikoro apa anowirirana nomumwe munhu pachikoro wozoshandisa imba but achasenge angoshanyira vanhu but imba iyo ndavazvida sei yavaizosangana kuva kuti ticha wemukadzi wepaprimary aienda pamba peumwe ticha wechikadzi ari pachikoro ipapo woita senge ina unotandana nechi naticha uyo aizomubatira ipapo ari mumba memumwe ticha ndiwo mavaita zvavaiita hapana munhu aifungira chikonzero vaipiwa imba pamba peumwe ticha ndokubva zvabatwa mukoma KB ticha wekusekondari akanyatsonogara kuti wow aticha wekuprimary akanyatsogara kuti ticha imi mungandiitirere zvinhu zvakadai so imuri mudzidzisi tiri vadzidzisi vese ticha wekusekondari apa ndiaita sei ndiabatwa aine muticha nemukadzi weticha wekuprimary so zvakaita mukomana uyu paakaziviswa nyaya iyi akatsvaga vakomana 3 zvikanzi ndibatsirei vakomana nokuti kwandiri kuenda kune hondo munhu uyu kuti ndimubate inini anogona kundirwisa nokuti andikachitiza mosva saka ndiri kuda vanhu vane simba ndikukwanisa kuenda navo vachipira ndobva vatipira ndobva vamanya nokuti akakuruwa amai vepamba vemba yashandiswa vari mumba vachibva vavhurirwa dho vachibva vabuda zvikanzi ndozvatita nomukadzi wangu andirika right ndobva vamusunga netambo sunga mukadzi vasunga murume andiomba kwako anditi ticha kusekondari abva kusekondari kuenda kuprimary iye asiya mukadzi wekupi kusekondari andiomba kwako ndobva aenda kumba kwako ndopa nenyaya zvakariri kutaurwa nevanhu kuti kana yaenda kumusoro vese havana mhosva here havafaniri kusungwa here chikonzero matongerwo akazoitwa naticha wekuprimary abata mukadzi weticha wekusekondari ka ndobva wasvika zvikanzi amai murume wenyu uyu ndabata nemukadzi wangu uyu vakatovharirana mumba inini handisitomboda zvekutamba munogona kunge machitotipirana nemurume wenyu kuti ndozvamakatowirirana kuti murume wenyu ndozvaanofamba achiita kuvakadzi vedu asi tapedza kutaura mukoma KB mbama kune mukadzi wani waticha uyo so nyaya ndiri kutaura mukoma KB ticha uyu akazoti kumukadzi uyu ndofanira kutokubatawo zvaitiva mukadzi wangu kana musingawirana nezvinhu izvi akabva abata mukadzi uyu mabatiro avakaita ndekuti vanhu ndo vakatotiza kubva panzvimbo vanhu ndo vakatozvitiza kubva panzvimbo kuti zvakuitika izvi asi iye akamubata amubata kudaro akabatirwa mukadzi akatarisa akasungwa asi ndiye akatanga kuita sei kubata wemumwe but iye akazobatirwa mukadzi wake akatarisa uye aibata zvakare mukadzi wake akatarisa vachipedza kudaro chionzi sara nemukadzi wako achibvatora mukadzi wake achibva aenda naye aenda nemukadzi wake asiya mukadzi waye wakabata achibvatora mukadzi wake achibva adzokera naye kumba achibva ati kumukadzi wake andigarira mukadzi akadaro tutatuwa kutese uruwe pasi mukadzi achibva peka hembe dzake akubhasi tsoba achibva minga akadzi kwete aufaniri kuenda wega ndofanira kuenda newe ndobva tora mukadzi wake ndobva adhiraivha ndobva aenda naye kupi kunonzi kubhobhisi tichibva mukwekwe tichienda kugokwe pakati pane nzvimbo inonzi bhobhisi ndokunobva mukadzi wacho achibva asvika akati kana tezvaro ndauya panapa ndauya nemwana wenyu ipfambi vatezvara vachiti auyi nenzira idzodzo uyezve hausviki straight kwandiri uchindudza izvo nokuti mwana wangu inini kuna natete hanzvadzi dzangu kana akanganisa ane nzira yaanotongwa nayo nokuti ukauya fiyafiya uchindudza inini zvinotoreva kuti utondudza kuti ndiniwo ndiri pfambi kuti ndikasvara mwana mawiro awaita haaziwo une nyaya yakanaka asi kuuya kwawaita hakuzirikwa uyezve hausi mwana mudiki kuita vana 3 nemwana wangu kureva kuti kutori kukura wai wandinanga watondituka mukwasha kwakubata chezvara kupfapfaidza ticha wekuprimary kubada ticha
bwana tezvara ndobva babaidza anditi ticha wa ku secondary pa batwa nemukadzi wa ticha wa ku primary avingwa kumba aendeswa kumba kwake na ticha wa ku primary akanobatirwa mukadzi wake akatarisa vachibvasiwa nomukadzi wake nguva yakabva ticha ku primary achinotora mukadzi wake kuenda naye kumusha ticha ku secondary akasara ari kumba kwauka nemukadzi wake ndobva apinda mumba ndobva anyora tsamba zvandaitwa nhasi inini ndadzikisirwa ndabatirwa mukadzi ndakatarisa na ticha ku primary iri ndi ticha ku secondary nhasi asisi kundifadza isi beta ndife ndobva zviyenga mumba achibva afa akanyora kuti ndadzikisirwa kutorerwa mukadzi na ticha ku primary asi iye ndiye akatangwa kubatwa kumba kwa ticha ku primary ani mudzimai womurisi ari mukadzi womurisi saka izvozvi ticha weku secondary akatofa nematambudziko akatopostmortem akatovigwa ticha uyu asi iye iri kunesa vanhu ndeyekuti wai achichema kuti ndakadzikisirwa kutorerwa mukadzi na ticha ku primary ini ndiri ticha ku secondary asi ndiye akakonzeresa kuti mukadzi wakazobatwa chikonzero ndiye akabatwa kumba kwa ticha weku primary. Muri kuti ticha weku primary pakabata ticha ku secondary ane mudzimai akaenda naye kumba kwa mudzimai wake chokwadi vasvika akamusunga maoko achibva bata chibharo mudzimai wake bata mukadzi wa ticha ku secondary vambata chibharo. Saka izvo zvinyaya iyi yakamira sei pari kunesa vanhu ndipe kuti izvo veukama wemurume uyu kana kuti iye mukadzi wa ticha ku secondary ndiye akabatwa chibharo murume wake akatarisa zvisinei kuti murume wake anga abatwa uko munhu nemunhu anozvimirira ega mukadzi uyu wai asiri kuenda kunoripota kupolisi kuti ndakabatwa kunyange murume wangu akabatwa kunzi akabata mukadzi wemunhu but ndiri chibharo changu chandakabatwa ndega inini oripota uyezve ndizvo here kuti iwewo kana uchinge wabatirwa mukadzi wako unoenda kunobata mukadzi wemumwe wakutonga wega aiwaka hazvisiri izvozvo uyezve ndizvo here zvakazoitwa naticha akafa uyu kuti akarwadziwa nekuti abatirwa mukadzi akatarisa saka kubatirwa mukadzi usina kutarisa nokubatirwa mukadzi wakatarisa zvinorwadza here zvinorwadza zvakasiyana here mukuwasha kurova vatezvara ari kupizo ende vatezvara vakati kudini kana pachikoro hako kana kuchikoro hako chaisani nadzo kochinoona chekuti vatezvara vakaenda kunoripotera kuti vakasiya vapapadzwa nemukwasha nokuti mukwasha wekupuraimari ane moto ikwekwe haikwekwe 0713-938-538 0713-938-538 4 minutes past 11 ndopafika nthawe pari manje rekifemimini kawira nava dzekupona vaite sei vakati matambudziko ese vanhu vakura varumwe vari kuita sei havari kwakara manga una mwantoda kuinde redzidziro zikoko wanga watinosara ikoko kupi ikoko kune mukadzi ari kuda vanhu kuberengwa andienda tienda hadoke tikaenda kuredzidziro kudera sei pavashamarari vese vechimuti mataura shugeta ndiyoziyogana kudzikana abereka anotika mwari kweedmond pengesi network enyu hamene zvari kuita makenosta ndati ndongoti mapotera vatiche zvitemo namosa unyama aiwa vanhu vakuru avo uye mafaidi penyu vada kunamatiri ndoupi uyu aiwa hanzi kunataure mazita ngaitinoinini kumberenga naimi saka toita sei tete vahombe mumhuri vari kuti inini hazvita kuti ndiende ndiri ndega ngapashedzwe meeting apa aiwa dare ngarigarwe plaakura kava kuchazotaura kuti dare iri randikurira nekuti ndaamunhu mukuru ngavagarwe pasi apa vanhu ngavagare pasi semhuri kosi varume vanopera tikasati titirikadzi wedu vanopera patagara tiri vashoma apa magara muri vashoma tinosara nani nhaizvi ndanga ndichida kutuma sekuru vangu mama kuti vaende ikoko kumberengwa iyo wasiyai munoita vami yedu baba yamakenosa babayo tiri kubatsirika kozoti tavabatsirike pandazozwa kuti murume wacho apa naandabvunzusaka ndafunga kuti ndimaichimbowa
Ndakapanga kuzori murume wacho apa vachimboari kona mbotana emakupleni. Nachimbowari tati ugodobori. Futi. Anoita. Murume nemukadzi pane zvinhu zvekuti ndikaenda inini munhu wemukadzi ndondiona maichimbowa. Bye bye. Ndinonanga patikakubai. Alright, vainosa. Amake nosa. Vachada kutibata, vachada kususa nyaya pachimuti, bozhongoda nobatika sei. Icho kwadi muri yaZimbabwe kana muchida kundibata munondibata pa namba dzangu dzina chipomero namba dzisinganyadzise. Iyi namba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota. Hey Zimbabwe, ndiri kukumbira vanoziva namba dzemazinata. Kana muchindinzwa kunyangwe nemimazinati kana makateerera kana muchindinzwa aiwa ndite sei ndibatei kana mandibata ndoda kuti nditaure nechi nemazinata andirika vakwanise kuita sei kundipawo namba dzavo tigotaura navo nokuti ivo vakwanise kutibatsira nokuti ndivo vane mishonga iyi ndivo vane vanhu vari kuita zvinhu izvi. Yes. Vatibatsirewo kuti kokana kuchitwa zvakadai so zvinofamba sei. Rega ndingopa sando mukoma KB kuvanhu vari pamushaya bhandi apo timu Simba Space chimuti wakabata paGlenora apo vamukasekwa zvako vadhauka manharira chimuti akabata Muzaya Moni Tinashe Benji pamwechete naMama Rasa Mai Motsvara pamwechete naFrango Widzola Ngirozi Yahondo Mai Like Leroy Sekuru Edi Mabatiri pamwechete naStavo DKD O'Brien Okanji Obi pamwechete naMai Shanti ndisikakakana Muchina aka Munashe Miriro Slay Queen Rumbi Anti VAK Vena pamwechete na Blantina Gafa AK Mama G Tine pamwechete na Omega Lily CC pamwechete na Mama Liam pamwechete na Michelle Frango the Biker pamwechete na Lota the Biker ndisikakakana Ruteto wanoshedza kuti Gangster Kelvin Mufundisi Chipumbi pamwechete na Boss Simba chimuti wakabata Blantina Marshall pamwechete na Mai Vasikana Delo pamwechete na Kurungai kwanzi tiri kukurunga takabata chimuti tiripo pamushaya bhandi pa Simba Space apo kwanzi chibata kuti G Zimbabwe wanenge wachida kundibata munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa agogo every day is a Friday. Po Rikiti vote 26 minutes past 12 lekezani kati kusieni na Mamane Matsilele baba sachikonye pakuwadzana 5 pariseko vakachibata chimuti kuti dzitosangana musi wemande.